Hello, people. Hey. Hey. Could you say? Hello. Could you say? Hello, people. Hey, people. Hey, people. Hello. Should you say fungai jori? Could you say me 1 second to an up? Should I tell that? Right. Should I? Okay. Kandimhoresa hangu vanhu, fungai jori, pfumai machichitiko, Joanna Chinyengetere, Kathy Pfudza, Bella Bernadette, unjani Sisi, unjani Bella, kudzimadziva, Shelili Takawira, Rumbidzai Magudu, I miss you too. Sonia, Brian Matara Mvura. Ndakunaka zvandotoziva saka don't worry. Handina hangu kunaka. Ashibai Matunhu kuri sei? Panashe Gompazi sei. Prophet Ngwenya. Zvadii hapana zvaitika. Tikuya kustory time. Tikuita mastory times chete panapa. We don't talk about my socialites or anything that is actually trending per social media. My story times handitaure zvevamwe vanhu. Ndongotaura ma story times angu chete. Saka vanenge vada kuuya achifungwa kuti pane zvikuitika. Nope, tiringotaura ma story times ega. Tana Joyce Chisanhu. Tatione ndandapapi. Reality Gambiza, Sara Zengwa, Urisei, Spiwes Banda, Yvonne Stomu, Sei, Gia Prince, Kurisei, Kaya Kumalo, Roslyn Mutazu, Margaret Chibongoze, Rugare Kwamuri, Tone Ndiani, Melissa, ndechigara kwagutu. Ndichigara kwagutu kune avo vanenge vada kuzondimirira. Ndakanzi ndakamirirwa uko vanenge vada kundigira pagutu mupandawana. Ndio pamunondibata ndiriwo pandinge ndichibata ndiri pagutu mupandawana. Tafaza Mashaure, Lilian Zhangazha zviri sei, Clive Musendeki zviri sei. Reality Gambiza ndakumhorosa ka iwewe. Let's see. Kana dzapa 5 minutes nyobva tatanga idu kuekera. Wilson Gomo sei. Patricia Chitongo, Angie Zondo kuri sei. Nhamo dzekwatigere kuri sei. Messi Masara, Alice Mashoge, zviri sei Alice. Let's see ndiani mumwe apapa. Yamanya. Lindi Wemaponde, Vindoro kuri sei. Ngatione mumwe ndiani. Rutendo K kuri sei. Blessing Pedzisai. Unjani go Agnes Mulilo. Ndouya kuende ndiri paseri mamisheni. Gia Prince, Cresei Murwira, Mai Jedrick, Stacy Mtepa, Tatenda Mangozho, Tsitsi Mudiro, Kurisei Itai Manu, Utsuro, Maizaktia, Yvonne Maundukire, Blessing Pedzisai zviri sei. Joy Mutota uri sei. Tafadza Maminingo, Angeline Ballerina,
Tendai Paraiwa, Zviri Sei, Princess Muzengwa, Dion Chitofu, Mai Paida. Right, 5 minutes zangu zakwana. Veronica Mochweshe, Maxwell View, Veronica Mutabile. 5 minutes zangu zakwana. Okay, as usual, my live stream angu purpose ye my live stream kuna hawa vanenge vajoina vachifunga kuti pangu pane zvine zvichiitika. Purpose ye my live stream yangu aya ndeye ma story times angu inini zvangu. Tuma story times zvangu tusina zvo basa stere kutuya pama live stream pangu we don't talk about my celeb, my socialites, my artists. Asi zvatinoita pama live streams. Saka na mama uya muchiti pamwe ndo zvichaitika asiri izvo. Pama live stream chat ndopanoitwa zvema story times. Ma celebrity kana ma socialites nema artists tinomataura kuma skits uko ndo kwatinomataura ndo kwamunoona. Saka maongo uya uchiti pamwe ndichaona something like that. Aiwa sorry zvako pama live stream ndipo ma story times kana kuti mamwe ma programs ari different chat. Saka ndati nditange ndataura kune avo vanenge vachifunga kuti pangu pama live stream ndikutaura something pamwe zviri kuitika pama streets asiri izvo. Nope, I don't do that pama live stream hangu. Okay, so nezuro tata kuti imwe futi disclaimer guys, nigirikini inonzi ma story times hangu angoriwo nyaya tichiseka noti kuti hanzi ma story times aya zviye zvazvikutoita right now. No. Right, tatapa kuti from South Africa again kechi2 back to Zimbabwe. Ndoba ndakamba ndasvika ndikatanga ndakutsvaga futi temporary teaching. Handiti pepe ndakambokuti izvo ni before naenda kuchikoro ndakaona nzvimbo kupi kwandaienda kutemporary teaching under Goromonzi district. Ndazodzoka futika tabva kuSouth Africa kweko tambobva kwaZvimba district madaziti ndakunochinja district ndakuenda kunotsvagira kupi kuGoromonzi. Taenda pepe this time tatakutokwira makombi takuenda kumamisha kuya kwaGoromonzi chaiko kuya ndo kwatatakutoinda kweko. Guys, paiva nevanhu vekutika vamwe actual science, vamwe masters mazoe ndasana masters, vamwe masters in development studies. I will never forget. Ndoba ndakatanga kuziva kuti kune degree named development studies something. Vaiwanza kunge vari 4 vanhu ivavo vasikana 3 kana kuti mukomana 1. Saka vaiwanza kana vachinzi kana kuti vasina masubjects atagwaisa vozonzi kune amane mamasters here kuti ukwanise kunoita temporary teaching kuprimary. Ndo vaibva vanzi nyange wako usina maths kana kuti chingouya upindewo ipapo sezvo mune mamasters voinda kunoita sei kundodzidzisa kuprimary nekuti vaiva nemamasters. Saka ndo vaitanga vapiwa mapreference aive. Then when macultural science chigaya kuti iwewe pangu pa form 4 pacho hautori na maths dzachoni asi wakukombita nemunhu ane actual science. Akuchurawo guys, akuchurawo science ndo wataikombita naye ipapo kuti uwane temporary teaching. Kwaiva nevanhu kwete vanhu vashoma, vanhu shoshere munhu achitsvaga temporary teaching. Vanga vazangana vamwe vakabva kuchino university, Bindura University, Midlands University, paUZ veikoko kuzvekwenyika uku vese takatanga ngozara tiri ipapo. Maziwa apa uchiti ukasangana nemumwe munhu ndakabva kuCyprus. Isusu at that time manje disclaimer ndisi kuti I've never been to Cyprus, but ndakupa example yekuti ndafunga kuti munhu akakwira ndege akaenda kunodzidza kuchikoro kwaanenge achidzidza akandiudza kuti ndadzoka daiwo so kubva kunyika yaigara iyeya. Tichingobvunza saka wadzokere chii kunze kwenyika it means kuti watomboona opportunity ina ndakumboziva kuti kune inonzi student visa, and student visa mune dzimwe nyika vari serious haukwanisi kugara imomo. After that student visa you go back to your country. I didn't even know. Ndaingofunga kuti kutozviiti saka kutodzoka kubva ukoko wadzokerei. Tovaona vanhu vaya vanenge vabva kunyika dzakasiyana vototanga kuti sei kutanga kutotsvagawo matemporary teaching nesu. Handiti isu tichita sanongo vakakwira ndege ka isusu taitonziwo nemuwo makadzokerei kubva kuSouth Africa maifanira kugara kuSouth Africa mutsvaga basa. Pekutanga ndo pandakachanza ndakangoindawo ndikangoenda Gondamusara maiko paimanyiwa pakanzi geography paimanyiwa guys. Hongo asingangogarika kugara unoshayiwa. First semester yaya ndakaenda tongoti first term ndakamanya ini nemwe musikana wataiva naye takamanya vedu ndikangoenda osure ikoko kundaikanzi une chakati ndikangoti ndinazvo zvaanga ndisintomboona ndikatoti ndinazvo ndopakunopuwa nzvimbo pepe ndobva ndapuwa yekuti ndoshanda 1 month nemamwe madays asalary inozoya yakabatana. Tatopuwa chikoro cheche tikapuwa pepe tatopuwa chikoro cheche takuona nigirikini
chikoro ichi primary school handiti zvokuti high school, let's say for example St Charles High School pane St Charles Primary zvingori padhuze nepadhuze. Saka chachingori chikoro chiprimary but indembutsa pasecondary papari padhuze nepadhuze. Ndobva ndati maiwi ndakudzokera futi kumamisha kuya guys, same place ndaitofunga ndichapohot kuri different this time. Ndobva ndatoita sei, ndobva ndaenda kuchikoro primary kuya ndatodero pepa ndadzokera kupi ndatonzi nzvimbo iripo papa pane magetsi. Zvaifadza kuwana pane magetsi nepane free house food housing iyaya. Then futi nemvura waitasa kuti mvura iri kupi. Zvaizoitika manje ndezvokuti kwaikwekwe ndakambokudzai kwazvimba kwandakamboenda kuya mvura yaiva kure, taitobva nemvura kuchikoro ndo yataibva nayo iyoyo, asi yekugeza waizondochera murwisi. Ndo zvaiitika apa yaitsa mapundu manje mvura yekugeza yemurwisi. Then uku kubva ndatoona chibhorani chiri padhuze apo magetsi ariti kana ndikaita problem nokuenda futi kusekondari. Ndatoti bho pepe tobva taenda paine dzadzimba pachikoro apa, nekuti vanga varipo hameno madhirama aingoitwa futi every school yandaienda paiva nemadhirama aivapowo aitovapowo epachikoro ipapo. Ndobva tanzi pane imba iyi, but imba izvochiitaka takutobvisa madam vangu vanga vashandisa dzimba idzi chiri 2 woenda mu1 room. Imimi muri 2 maladies because mumwe wacho anga nemwana wake anga akatobva kuroorwa, saka but anga nemwana mucheche, saka anga atohaya futi nemaid temporary teacher but anga haya maid vane mwana wavo. Zvikanzi motondosheya imomo patakaenda kunosheya bhava iye atora bedroom inibva ndatora iri ranga racho ni kitchen dining iri. Ndaingwengwetikwa nechando guys, chando apakati akasambedha ndasina kana chii kana mattress uyu zvaangaita anga atenga mattress ndobva auya nemattress, saka ndopaisheya ipapo ndifunga nemaid wake ikokoko vachishandisa rimwe room ishandisa mangumu. Saka ingobatawo pachinhingirikini pachitende changu zvakare temporary teaching kuya nechipurama stove changu chacha chitongobikawo tesewo iyo kana zvibikawo chawo tobikawo tese chibikira kana pavhuranda dzimwe nguva pauyu. Asi I think anga nechi 1 plate stove but ndasina hangu 1 plate stove, ndandisina hangu zvinhu zvacho zvifaitiro tichigara saizvozvo ndomagarira tikabva taita. But chando chaindingengendura ndairohwa nechando, ndaizoti kana ndarohwa nechando ndaiti too late ndaenda kupi kusekondari. Saka ndokwandanda kutonyanya kugara even maweekends ndasingatombondikana mumaweekends because ndaenda kupi kusekondari kwamadam vaiva ndikambokudzai kuti up to now madam ivavo ndowaonawo sevangomai vangu maona manje vaiva headmistress. Ndokwandaiinda every Friday ndainda ikoko ndozodzoka Monday kubasa. But pachikora papa pasitombori namadhirama akanyanya kuwanda stereki. Madhirama aingo ako ndeingoti obvious vanhu vaingo vagara varipo vanenge vachiti tisu tiripo tichakapenga vachokutombidzawo sematemporary teaching sematemporary teachers. Ndo imwe paikwawo futi zvemateji this one kwakusina dhirama rakawanda stereki, maybe because nguva zhinjiwo futi ndaizogara kupi ndaigara ndiri kwamadam vekusekondari ndokwandaigara. Vakatombonditi uya ugare kuno undiita everyday zvokupilota pane kuti ugare ikoko, ndikati no handidi. Ndobva ndatodi saka I think katemporary teaching kangu ndikatamba ndangoshanda 1.5 months ndobva ndati contract yangu yapera, saka ndambura ndada kuita zvekuweekend. But zvakatizoitika manje transport yainetsa kwataigara uku, saka maitoita zvekuhaya mota kuti tozokumbira kuti mota iuye apapa. Then in terms of zvinhu zvandakaita manje ini ndakangwara ndikati pakuinda kumba pakudzokera nezvinhu zvangu paya zvimabheke zvisaga zvangu nematende angu nezvimapuramaso zvandaishandisa ndakakwanisa kuwana chance yekuenda pandaita pese pepe mafriday ndichienda kupigwa high school kwamadam vaiva headmistress. Ndaiinda nezvinhu zvangu zvinosiya ikoko, pane kangu kaspare mukaivako zvinosiya ikoko isiya zvese ikoko. Saka pandakazoti ndakutodzokera zvese ndapedza contract yangu handina kunokwirira kumwe kwaekera kana kuhaya mota. Ndakangoenda kwamadam vaiva ndobva ndanospenda hangu weekend navo titori ikokoko nevamwe vana vaigara navo. Ndobva ndatozongokwira mota from kumba kwavo ipapapo kudzoka kupi muHarare. Fast forward pane rimwe dhirama rakazomboitika ndotaura because zvaingurira apapa sirifight kana kuti but it was a sad story yakaitika ipapo. Pane imwe teacher vaiva kuhigh school, teacher mukadzi wavo aiticha kuprimary neni, saka dzimwe nguva taibatana chase chifamba tisina madam wavo. Murume wavo anenge handisi kuti aienda kuHarare kuti aienda kupi, anenge aiita zvokudza malessons paweekend zviya zvokuti kune mamwe
lessons teachers zvezvokuti munoita weekend classes muchidzidza kuuniversity ndo zvavaita teacher ava, but I think vaita zve-engineering. Saka vakutoti vachibva kusaidi kwaigara kwekwe hamina kuti chii chakangoitika. Vamwe vanoti panenge paita kakuyera. I don't know how far true is that, but ndo zvavaitaura vamwe vachiti panomboita maaccident singaiti paka same place ikako. I didn't know, ndakangozvinzwawo papo ndobva ticha vaiva mota yanga vari vikangonzi yatsvedza mota yaya ndobva yapidiguka mapidiguro ati atinanzwa zvaita sei. Ndobva one ashaikira pasport, then ava ticha ava vakabva vatozondoponera kumurehwa mission uko imurehwa kana singareshi kana pasendipose mutami mhanimi pane boarding iri kwamurehwa ukoko. I think it's sendipose mutami kana ndisingareshi pane hospital iri papo ndo kwatakatozoinda namedhemu vakatoti ngatitogeza titoenda tese. Inini baba ticha uko high school ndandikatovazivi ndaingoziva mudzimai wavo svika ngatitoenda ikoko nekuti vadi vakwara singaiti. Patakasvika papa vanga vakakuvara ticha ivavo vasingagoni kana kusimudza kana ruoko, zvanga zviri zvanga situation yanga yange iri bad. Ndobva tatoenda ipapo zvikanzi ngavaende kuHarare. Ndobva tatonzi namedhemu yanga titondoendayo kunovaperekedza bhozi vanga vari masahwira. Saka ndonganga kuvabatsira ndikangoti pativazivi tongotevera. Ndobva tatoenda kupi kuHarare papa tatizoseparata navo ivo vakuenda kupi vakuenda ndofunga kubig hospital isi takatozoendawo somewhere ndo zvakaitika ipapo. And then but hapana mbopera futi 2 days but paita another accident pasame spot ndopashaikira vanhu 2. Saka inge inini even kana neni ndanda kutotyawo kuti ndishandise same nzira iyo handizokuti nekuda kwei pasizini iyoyo paitika situation yakaita seiyoyo. Ndo ndingangoti it was a sad story and don't remember ipapo and zvatopera. Then nigirikini andazokera kuHarare. Pandakadzokera kuHarare manje zvandakazoita manje ndakazomborohwa nemaguma muHarare muya. Ndakarohwa 10 noti zuva rakacheka nyika. Ndakarohwa nguju, iyo ndo inonzi nguju because mwaziva here kuti kune vanhu vaya vanoita kunge vakapfeka masuit vanenge vari muHarare muya mutaundi vanobira vanhu. Ndakatambwa inini maskati machena chaiwo handimboti kuri vanhu ndakaitambwa. Ndanga ndangobva zvangu kakumusha kuya ndakanyatsa kusviba kuita black mamba. Ndakati tsva ndobva ndanoti ndikachirege ndotombotora salary yangu ye2 months ndapinda mutown mangu muya ndikatoti nhasi mai as usual kana ndatambira ndofarira kutengera mai vangu ndikirikini chicken in kana kuti imwe yacho ni inonzi chicken in kana kuti imwe yacho yechi2 handichazi kuti inonzi chii. Ndofarira kutengera mai vangu. Ndobva ndangwe ndisina ndangwe ikari kamari kadoko ndo mutemo wangu iyoyo. Mai vangu ndovatengera nechidzingi zviri special kungonoti vanoryawo. That's what I do nema brothers angu. Handiti ndobva ndadii vanhu kuti chirege ndotsvaga shop yaya kuti iri papi indofarira yekukoko porcupine ndo yandofarira necascade. Ndo zvinhu zvifavorite zvangu izvozvo. Chirege ndita sei ndikabva pano paKBC mastreet manje ndo anondivhara. Pane varimi vaya vanenge vakadai vaya vanenge vakadai vakabata maziyekira aya mazipadza nemabhara vaya paconstruction house pane KBC iri papo ndo yandaifarira kuinda kundotorera mari yangu ipapo. Ndikabva ipapo ndodzika ndakadai nekuseri imwe road yaya inoti inenge zvimwe zvimbopota zvitokotoko zvechiti parirenyatwa yese parirenyatwa kana kuti yekera iyoyo zvikokoko street yaya kune kusaidi kunotengeswa kuti kune uyu kanenge kunonzi filling station kanenge kachitengeserwa kana kuti ukaenda muzvishopu momo munenge mune zvimacrimi donuts keke neyekera. Indaida kunotenga imomo manje. Ndo zvandaindoita. Ndo zvandanga ndazviudza kuti ndo mafambira ndichaita. Ndazivei kuti mbavha dziya dziri kutondiona kuti uyu ndofunga uchangobva kumusha uyu. Ndainda paya ndiri kuzvida ndanga ndakapfeka zvimasandhali zvangu nechitirauzi anga ndanga breki ndekera nebody top yangu yewhite handivi ndakakamwa stera yanda nayo nemusoro wangu wanga wakangotwo zvangu wakangoitwawo ndasina mari yekuri pamusoro ndaiwani mari yacho yekuri pamusoro ndandisina. Ndadii pepe ndatopinda paya ndikati ndikabuda ndikazobva pano ndochindotengawo kana kutoti iwo maangels kana kuti mabhela kana kutoti kudai expression ndombondorukwawo musoro uyu.
sezvindane mari yacho ndozvirukisa ndasvika pepe ndajuruja ndakanyatsoenda pa-ATM mbavhadzi dziri kundiona ndasvika pa-ATM pepe ndajuruja mari yangu kasina resvika yaitawa 150 nezvimwe zvimakoini zvanandinaro kwenza ndiri chimwe chikoini ndachirimo mubuduka ndakwira mutaundi mazaya kune kukereke kwandaenda ina ndimbotikwira nhema kune kukereke kwandaenda kwana papa ndaiva mari zvimastika nezvimaekera nezistband ndadii pepe ndiri kuzvida ndiri pa-ATM yekukebsi paya mbavha dziri kundiona ndabva pepe ndichitofamba lakadhezi kali ndamuponyera mari yangu ndaisa muchiwaleti changu vari kundiona zvese ndadii pepe ndabva paya nigrini pepe ndikufamba ndakutoti ndikone ndiita sei ndichiinda pauyu pangu ndangosvika ndangotanga kungobatwa batwa zvisina hwisi nevasikana vaive mwari kundiguma indikusha kuti kochii chikuitika tatasa ndikati kochiimi zvikanzi ona zvaitika here apa vari kundirova ndikusha kuti kondiita sei ndikungorohwarwa ndikungogumaguma ndikati kana kuda undibira chikwama changu ndaisa chikwama changu pai paditi apa ndakuda kukona vari kundikweva ndikuda kukona kudeko vari kundikweva kochii chaitika pano zvikanzi ona mari yadonheyo tikafunga kuti imari yangu yandadonhesa ka ndakatombofunga kuti imari yangu yandadonhesa yakangorora zvika mari yadonheyo ndibva munhu yanonga tikati saka ndeyangu here mbandavhura muchikwama ndaona mari yangu ndokupata ndakapata ipapo ndobandavhura muchikwama pepe ona mari yangu ndinayo bandamira bandikweva futi apa guys ka idisclaimer zviri patu kudandakaro hwanguju masikati machena ndikupata ndobva ndatoita chadzimira ipapo ka ndakabva ndarova kuti ndizoziva kuti ndakabva pa iyoyo service station iyaiya kuzasi kuya uku kuya kumastreet ndiudzewo street inenge richinzani iroro I think mopaziva paya kunonzi nezvimota zvezvichinzi parinachorese parinachwa street iyo rinonzana handirizivi mastreet handimazivi handikureva nhema mastreet handimazivi zvangu iroro street iroro kundibve kuziva kuti takazobva ipapo sei tikapinda hamiri kuti takandopinda nekupi kuti ndakaita sei chandozacho kuti ndakazobengenuka tava kumustriti rekumusoroko kwemarket square hamiri kuti striti futi kuya tichibva kugrenville kwedu ukuku topandakati bebe tasvika sei kuno apa ndandoti dzamhereka ndabirwa ndatobirwa zvese ndakangosara ndisina kana chunhu kuziva kuti kana kuti even nechirisibhendi chandanacho handizivi kuti chakabhomoka sei ndofunga ndaingowapa zvese ndichiti oi ndikangosara ndiri ini ndakangomira ndakadaiwo so saka ndakabuda muchitoro hamene kuti chitoro chacho chinonzi chii cheikokoko tichibva mustriti yoyoyo chinenge chitori chigrosari shop chingori pakona zvikanzi indatovhura kudaiwo ndikati ndabatiswa manewspaper ndakasara ndakabata manewspaper tikatoti kumanewspaper ndokubvunza munhu wanga ndikati kumanewspaper aya tamawanepi muona manje zvikanzi uri kubvunza kuti manewspaper umawanepi zvikanzi ko vamwe kongonawo vaenda kupi ndikati handine vanhu zvikanzi hongone vanhu hongonawo ndikati handine vanhu ndandikabva ndikati kana ndabva kumba ndoga izvo ndo zvandoziva zvikanzi wafamba sei wapobva kumba uko ndandoziva kuti ndaenda kubhengi ndazobva kubhengi ndikaona umwe munhu wachingondiro vanga ndinavo asi mumwe munhu uyu ndanyatsa kuona kuti anga akapfeka svutu yanga ine green newhite anga newivi yeblack munhu anga achindiro mumwe wacho anga anaye anga akachekwa kumeso that much I remember zvikanzwa kuti kunowasvika sei unoziva here kana handizivi kuti ndazosvika sei kubva ikokoko kuti zvikanzi kuziva kuti uri kupi here izvozvi kana handizivi kuti ndiri kupi ndini uyo manje kana handizi kuti ndiri kupi zvikanzi buda pazhe utarise kuti hauchinyatsoziva ndikati handitombozivi ndiripi indakatofunga kuti asi ndatozobuda nemwazvari macho ane confusion pandakatozorealiza kuti handisina zvinhu zvese ndakatobva ndatoita times 3 kuva confused ndikati saka ndiri kupi right now ndikati vedio ndabirwa zvikanzi wabirwa wangu watobirwa because vasikana vangu vari muno ndo vakuru vangu uje waro 10 not masikati machena this is Harare maiwe ndakaibongomora mheri guys let me tell you unozvikangamwa kuti kune vanhu vakakutasa vachekera ndakaridza mheri unochururuka misodzi kudai ndichiti maiwe kane ndakabva ikoko kuti ndizive ndikati saka kumarket square ndekupi ndarohwa 10 not muHarare ndikati saka market square ndekupi nekuti izvozvo handitozi kuti zvirai kuno zvikanzi pamarket square apo ndikati papi zvikanzi apo ndikati handipaoni ndakatoudza kuti handipaoni pamarket square pamurikura zvikanzi iwe hauoni pamarket square ndikati handipaoni zvikanzi mira panapa uoneka tarisa apapo chii chauri kuonapo ndikati ndikuona zvimota zvekufamba chinda
kanzi ndo pamarket square ndikati pasiripo apasi ndakavarambira ndikati apasi pamarket square zvikanzi ndipo pamarket square apa ndichijamba mai mwana ndakabowa mutaundi muya Jesus Christ ndakarwadziwa ndakachema ndikati samba chadzokera sei ndichese mari yangu yese zvese nefu apana ndakasawa ndisina kana chinhu even uyu andanawo ndofunga zvimaristibendi zviya zvanakwa papa ndakatovhomora ndikavapa ndisina kana chinhu ndangova ini nenyuzipepa randandabaswa kudai zvikanzi so chaita sekuti inomba ndikati handizivi ndikatanga kuti handitombozi kuti nekuda kwei pfungwa dzangu dzakaita fast forward ndikandangana mapurisa ndikotanga kufamba ndichiti maiwe kani maiwe but manje blanda ndandaita manje uyu zvipepa zvazvatinopuwa zvezvekuti zvekubhengi wati pane chipepa chandandato because nhasi kunyatsoziva ndanga ndisiri kunyatsa kuziva password yebhengi because bhengi racho ndairikangamwa ka ndairishandisa after kana kuti 6 months saka ndandanyora chipassword cheaccount yangu opo mukadzi mangu mamasara mari yakawanda mazuva kwakune mauser guys kwakwatasara mari yaitosvika kana $500 handiti inini ndanga ndasevha ndichiti nda kuzotora license saka ndozozvitoresa license ndadi pepe ndochi pandakazotanga kuti bengeno vandafunga kuti vanhu vavatora wallet yangu yangene mabhenkazi zvese nechitupa zvese vandati kana inini ndisanaina mapusa vandamanya kubhengi kwandandakajera kwekwe ndichiridza mhere vandaina ndikati vharai account zvanzi vharai account ndikati yes but I think muhomwe mangu mubudumuka pane chimwe chinhu 1 chanandinacho chiidentification chekuti vakwanise kundivharira handichazi kuti chii ndingareva nhema ndikazotaura exactly handichazivi but andikwanisa kuziva ndechekuti vakandibvunza zvakandibvunza vakamboti hatikwanisi kubatsira ndikati hamukwanisi here kuti ndingozama kungoti pamwe ndichinje password so that kana vakada kuenda ku-ATM havandibiri mari yangu one munhu wandandapobva yazondidirecta kuna someone handichazivi but andorememba nje kuti ndakawana kahelp from that bank cabs iyoyo yaiva ikoko yakandibatsira kuti uyu munhu akada kuzoenda kunoningirikinaka haakwanisi kusvika achinoita sei achinotora mari pane zvavakaita ndobva ndabva pepe ndobva ndamanya kupolisi pfungwa dzangu dzakungomanya chamhwiriri ndobva ndamanya kupi ndichitekerera pa ndichikoridza mhere ndakasingasvodi guys ndichiridza mhere ndichingochikuti udeo ndakachema kusvika ndasvika ikoko kuya pacharge office ndobva ndakasvika pacharge office ndobva ndasvika ndichichema ndikati ndabirwa ndichisvika padhoo ndabirwa guys unopata unozati kana ukabirwa unoita benzi so even nyange zvichinzi kunotyisa kuenda unogona kungosvika panzvimbo imwewo usingazivi so uchasisa scam ndabirwa ndichipinda paentrance pepe ndabirwa svika ndabirwa anzi ngokuchiko vachanzi ndapo kanzi wabirwa kupi ndikati handizivi kwandanga ndiri ndobva ndandotanga kutsanangura kune vanhu vakawanda kakuya vamwe vachigariswa pavhilo vamwe vachitwa yanenge vachitwa chirohwaya papapo ndobva ndandinogarapo manje pane kaplace kekucharge office kakata dhaki kaekastreg ainaka kasikafotebho nei bhosi papane mumwe anga akasungwa meno makesi zawo anenge akangowanda mumwe achinzi wakaramwa mutumbi wemunhu mumwe achinzi wakaita sei zvakangosiyana ikokoko nyaya dzacho ni vamwe achinzi wakabaya wakaita sei mumwe vari ikoko vakazara ndikati kana handingamboendi apa ini pakangoti zvipa papa ndikati kana mba ndapabva ndikapagara 1 second mba ndapabva ndikati apa kwete handingambopaindi ndobva ndamira pandikamira like ndaskipa pekuti pane imwe shamwari yangu wandanga ndichitongozowa zvongoti izvezvongoti ndeipi zvekare chaiko ndofunga ndisati ndatomboenda kana university ndobva ndadhumana naye but saka ndikamurevera nhema kuti ndonzi memo vanditi ndei memo wakadzoka rini pandiko ndei memo wakadzoka rini but guys to tell you the truth this guy manje masanganiro ndakaita naye kare kachoni akangonditiwo ndei ndakufarira nekushata kwangu andikaita iko kare ukacho ikako but angotadza kuwirirana but angoita kuti mafriends saka from that year taingotaura tesewo zvongoti ndeipi zvatopera ndeipi zvatopera patoti memo wakadzoka rini apa ndichisima musodzi manje kuti memo wakadzoka rini chama zvodzwa kuchemei ndikati ndabirwa ndambotanga ndataura zvandakataura zvikanzi wabirwa kupi zvaita sei kuti uzobirwa ende sei kuti wabirwa ndamutsanangurira but wasevhewa nanhingirikiniri waekera ndikati chirisiti chandapuwa mino zvaunenge wataura zvezvonzi mira apo uzodite uzoka kwauri vanhu vacho uzomboindaka ndobva azondichimira pa zvimakaunda zvacho bva ndanomidzi kanzi uya apa baatenderera kwavo kuda mhene kuti vanenge vachinosaina inekatwa ndichita sei waita papa wauya wadana mumwe mupurisa wauya naye paya watanga ndichitaura nyaya yako ndaitaura bva zvanzi
dzokorodza futi. Guys, ndakadzokorora hamene kuti ndakadzokorora rungani ndidzokorora kuti ndabirwa zvaita sei achiti dzokorora ndakadzokorora story zvikanzi pane zvausiri kundiudza. Ndikati zvekuti chii? Zvikanzi achazi kutanga chichichipa pane zvauri kuskipa. Achidzokorora zvikanzi manje ukandirevera nhema handikwanisi kuti sei, excuse me, handikwanisi kukubatsira. Ungonofanira kuti ndikutotara shuwa zvikanzi chidescribe vanhu vachoni vari kuti wawaona. Ndobva ndadescribe kuti one anga akachekwa kumeso kuchekwa chako wokuti wangasingatasiri uviri fesi yake musikana iye kana mukadzi iye wanga akachekwa even musoro wake wangu ukatanga kuchekwa futi. The second one katotaura kuti wanga akanaka achiita sekutoti ndimedhimu wari kubva kutoti muoffice ane weave like inoita se 100%. Ndakadescribe ndikatoti even suti yakanga apfeka suti yakati akatonaka musikana ari dark but akanaka singamboiti anga akapfeka anga nepesi yakati ndo zvinhu zvandakataura. Saka mwaleti makoma mune chibva ndatsanangura amene vanhu vakazofonerana ndofunga mapurisa emutown anenge achizoziva kuti idzi mbavha dzekustriti rakati ndovana nhingi mbavha dzekuku vanenge vachitoziva kuti iyi mbavha yekokokoyo. Hapana mboita 2 minutes zvikanzi zvinhu zvako tazviwana. Mazviwana epi? Zvikanzi avo vasikana vacho vari papapo handisi kuti vakapinda neentrance ipi. Zvikanzi avo vasikana vacho vari apapo. Saka ndobva atondipa maoptions ekuti madhoketi unokwanisa kuvhura dhoketi wozotanga kufambira nyaya dzachoni uchivasungisa kuita so akatondiudza mastages achoni iwayo. I think ndo imwe nhau inotikwadza vanhu vekwedu kuti ukanzi uri kuvhura dhoketi uchafambira nyaya mozoenda makoti mozita sei. The fact yekuti ndinotanga kufambira koti asi zvinhu zvangu ndazviwana kudai uka ndikati kana haiwawo ndinganhingirikina ndingada kutanga kufambira kuenda kukoti vanhu vacho vakagara apapo. Zvinhu zvangu ndazvidzoserwa zvese ndinazvo zvese nemari yangu yese yavanga vandibira everything. Hapana kana zvese even hapana chandisina kudzoserwa zvese ndakazvidzoserwa zvese vakazviwana vakandidzosera zvinhu zvangu like literally everything vakandidzosera mari yacho zvese. Imwe yacho vanga vatoisheyana I think ndobva vaiseparata yange yatoseparatwa mari yayo vakanditsvagai muidzose ndobva vaidzosa mari yacho yese but imwe yange yamadhola imwe yakuma$10 because ini ndanga ndabudiswa like I think angani ma50 ekanzikari yeshe then vakazodzosa imwe yacho madhola yaseparatwa vatosheyana. Mukasaidzosa mari iyoyo tinopedzerana. Ndobva vadzosa mari yaya vandatoiverenga zvikanzi verenga mari yako vandaiverenga nemacoins angu anga arimo vandamaverenga zvese nemastika angu nemaribhens angu avanga vatora vandidzosera. Zvikanzi saka next step todi ndikati zvinhu zvangu ndazviwana ndakutoenda kumba handazombomira mutaundi. Ndakangoti ndichibva ipapo ndakamanya ndichienda kumarket square straight andakaucheuka kana munhu anoti chimhura kana kuti handakana kuda kumira ndakangoenda kustraight mukombe ndikutoenda iyaiya chicken ini yandaida kutenga handazomboitenga ndinogozoitenga papi ndanga ndari wangucha mutaundi. Ndikati ndoitenga sei handichatotengi vanotondotenga kana zvichinyama zvavo kana chipuku nhasi tombogwangura votenga chipuku vobika nesadza ravo zvozvototoita right. Asi tiri koko zvikanzi vana kana papa muchinyanya sereki vana papa saka wanga usina kuzvionera usazvionera kuti nhasi wabirwa mbavha iko zvino zviona iko zvino haudaviri unonyarara kuti zi ona manje. Ndati alright ndatopuwa zvangu ndokubva ndarova pasi ndichisvika pepe ndakasvika ndakazoti ndasvika mumba ndagara pasemende manje pafloor pedu kuti rumuzi kwedu kuya ndagara pepe ndikatanga kuudza mai vangu odhiu yainyaya yanga yaitika paya ndichiudza mai vangu zvanga zvaitika paya. Mai vangu too late rakaramba kugara apa ramai vangu rakaramba kugara apa namai vangu ndichazokuudza yangu kuti mastori twedu tatinenge tichita namai vangu not kuti izvoni tinenge tichita zvimwe zvinhu zvakaipa kana kuti no it's like that thing chekuti mother and daughter thing chechiya chekuti you know ini ndiri musikana wani kumba kwedu saka namai vangu totange masisters tinoita madrama tinoita madrama ina mhombzi wangu come for me you are coming for her as well. Saka ndo madrama tinenge tichita iwayo edu so ndofachi mhombzi wangu ati too late ndobva wanda kundoudza vaigara pamba pedu naro shoko riyariya naro richitenderera Sharon wakabirwa asi papa vanenge zvikonzi wakabirwa asi papa vedu is powerful. Papa vedu vakapenga papa vedu vakaita kuti zvashironi zvidzoke indozotonzwa nyaya iyaiya
takutodai yakugreen imwe green view maimwana tikuti zvinhu izvozvo zvakashikana nekwamuri ikoko zvikanzi takanzwa kana mai veigara pamba penyu vanonzi nikiniki vai ndo vakatotiudza kuti papa is very strong vakaita zvinhu zvachino zvidzoke mutaundi umu asikati machena tikati aititi no mai vai vakazouya kwamuri vakazokuudzai nyaya iyoyo kati maungagwana mama chete kati kati mama makazondoudzai kirani sei kanza ndamboudzai timbozi kuti kati ndimi makatovaudza zvakazobuda kwana kanza zvavo izvo saka ndio zvakaitika kupi drama rese rakangoitika irori randingangototi conclude ndikatozoda kunotora ndikabva ndatofungwa ndakuda kutora lessons ndokutononyora malessons angu ndakanonyorera provisional yangu iyaiya ndikatoita malessons kuchitunguza kuya handina kuzowekera zvangu handina kuzokwanisa kuzoenda kunopinda pamaroad test ndakagumira pachira ndikazongosiyana nazvo. Then at that time manje ndo pandai apply kuti ndoda kudzokera kunodzidza paUJ paUniversity of UJ. Then because ndine shamwari dzangu like echuju kuti ndine shamwari dzangu dzandinoita sei dzandaingoitawo nazvo zvinhu vakaitawo something injoitawo same thing ichocho ndo zvataita. Then wotondipawo malink ivo vaitanga vaita then wozondipa malink kana zvabudirira. So that's actually what happened. So ningirikini my friends but ndatomanya kwese ukoko before ndazoenda kutembera chingose inini ndaida kunoshanda kuprisons ndo kwandaida kuprison service amene kuti inonzi chizira yo kuti kunonzi kuprison service here kana kuti kunonzi ndaida kuenda kunoshanda kuita mugadijeri vedwe basa riye ndairida because kucriminology padandiri kuchikoroka 3 years dzangu dzecriminology those were my best years. Especially pataitanga kustudy macases uchinzwa makesi evanhu uchimbonzi ngiti kumboita like activities ekunza munopane panonzi vanoiti chikwei yakuti yeye ndikukangana pane zita ratinoipa yekuti lese kana kuti pane kesi yakaitika like pauraiwa munhu ipapapo tichienda ikokoko taenda ikokoko monomezha muchiisa zvimapepa tichimboita semapractice iwayo kumajere kuti imboina majereka inangwa handina kuendayo ndakaibhanga mai mwana iye yakazondikostira kosi iyo ndaibhanga yekuti haifana kuenda kumajere evana vekusouth Africa vanhu vanenge variko veduwe vataura zvavanoda chokudza kuti neni ndogona kutokupfuudza mona manje saka ndaida kuita mupurisa handisingati ndaida kuita mupurisa ndaida kunyanya kuenda kunoshanda kumajeri ndo zvandaida kuita kutoinda chako kune vanhu vacho ndichindonzwa ndofunga nyaya dzavo ndofunga ndo zvandaida handitozivi kana kuti ende but ndanyanya kuda kuti ndishande nevanhu vayaya vanenge vachinzi isusu taiti like vanhu vanenge vakunzi vakuenda kurehabilitation vayavaya saka forensics thanks forensics taita uyu achoni toita pane imwe yainzi victimology club so ndo yataivayo saka taipaitwa zvemaforensics tichienda ikokoko pasika izvozvo izvo guys zvaingo ndakakubva ndatanga kuita passion yekuti ndoda kushanda inenge ikandipusira ndo yekuti even muzama ndaitongoti kana nyange ndapererwa muzama chaiko ndaitanga kungonyora chero zvemusoro mangu zvandikufunga ipapo ndichiri basa rakadero zama iroro rakasambondirwadza mamwe ese aindirwadza but criminology ndanyazongoti ndikuenda kusubject randinofarira nemwoyo wese ndo zvandaiita ipapo saka ndakatobva choti paunotsvaga basa kunoita mugadijeri ndo zvandoda kuita but problem yakaitika ndekuti ndasingazivi kuti ndinotsvagira kupi basa rekugadijeri ndasingatozivi saka ndakazama kuda kumbotsvaga kuti ndinonoaplayira kupi basa rekugadijeri ndikashayiwa but ndaida kuti muona kuzvazvinoita manje pfungwa dzedu idzi dzatinokuudza ini ndaitozwa kuti ndikaenda kunoita mugadijeri ndida kunozonoshanda maybe ndinenge ndakagara zvataitaka tiri kuti ndinenge ndakagara then musungo uyo ouya anenge akuda kudzoka kupi kuenda kundonikikina uya kundodzokera musociety saka ini ndinenge ndakagara zvangu papo ndichimuudza kuti ndichitoita futi layers nemafamilies pamwe vakapitisa mhosva because ndo zvataiita ikoko futika kuti pane iyoyoyo yokuti wakaita mhosva ava newe wakaita mhosva iyoyo woita sei mokumbira ruregerero kundokumbira ruregerero ndakakubirai zvakati kana zvicha mota ripe kana zvichibvira motaurirana instead yokuti tizadze majeri nekuti kuSouth Africa ndo zvavaita zvachiti majeri anenge azarisa munhu wese achienda ikokoko yes like I said rehabilitation iyoyo saka inini manje iyoyo ndoenda kuti inini ndo stage yandaida iyoyo kuti
ndaida kuita izvozvo tichilayasa tinotsvaga mhodzi dzinenge dzakatadzirwa dziya naiyewo musungwa uya wotaurirana. Ndo zvandaida kuita. Ndazivewo kuti pamwe ukatoenda kundotirena kuya wapedza kutirena unotozogona kuzonzi inda kwakati ndaizvizive ndasingazvizivi. Ini ndo zvandaizvipikicha ndiri, ndo zvandaida kunoitira mugadhijiri izvozvo. Pandikazozviona paTV umwe musi zvakuitwa kuZimbabwe ndikati zvinhu zveshe zvakuitwa kunoku zvotobuda paZTV every time. Ndaitogarira program iyoyo ndichiona hangu vanhu vanenge vachinzi vari kumbokumbira regera, vari kukumbira zvakati vachiita iyoyo. Guys, basa iroro ndairida nepashoni, kwete yekumbonyebedzera zvokuti I think dai ndakariita basa iroga handifungi ndaimbofa ndakakuita, because chinhu chandaida chaicho kusvika pekupedzesera. Criminology ndaida ndobva ndatsvaga pepe ndingawana kuti ndoziva kuti ndotoka ndepi. Ndakaprinda mauyi angu ndikatombogadzira kamwe kauyi kanga katonzi prison service. Ndoda kunotsvagawo basa ndakaita zvakati masubject angu ecriminology chete ndo andaida kuita sei kungoindira ikokoko. Ndakatsvaga ndikamubvunza mwana kuti nemi vedu vamwe vachikuti ngatimbofondera tinzi kuti vekuprison service vacho vari kutora vanhu here. Unzi aiko zvina zvatisi kutora, hakungotorwi kutorwi vanhu. Ndozvavaiita manje, hakungotorwi kutorwi vanhu sei? Saka uchatorwa rini? Veduwe ndaikuda, veduwe ndaikuda. Ndichagoita here isakura taachembere taakuma 40 years. Handiva ne-age limit yavo here yavaiita ikoko. Maona manje ndikati kana handina zvokushata. Ndamboti alright, kana kuprison service kwaramba chirege ndotsvaga kupolisi. Chimira ndikudze dhirama rakaita kupolisi manje. Inini zvandakaita kune kumaoffices kwataienda isusu kunotora like zvinhu zvedu like what handiti. I always say maoffice because zvimwe pamwe hazvibvumidzwi kuti ndichitaura, saka ndongoti maoffices handitika. Saka maoffice uku pandakaenda musiwo ndichotsvaga basa, ndichoita sei pepe. Ndobva ndatosvika pepe ndikutsvagawo basa ndoita sei zvikanzi namadha wangu arimo wadi kuenda vanokuti ku-HQ. Ini ndasikazi kuti HQ zvinorevei. Ndikati HQ yachoni iripi, handizivi kwairi. Ndobva watondidirecta zvikanzi ibuda munomu, paunobuda munomu unongofamba uchifunza kuti HQ iripi, iri paserapa, chikuti paserapa. Ndobva ndatotanga kutofamba ndichienda ku-HQ kwacho ndichitsvaga kuti HQ iripi kusvika ndakwana. HQ yakanaka imi. Ndo HQ yacho iyoyi. Panga pakanaka pakazara mota mai mwana nezvivindi. Hapana aimbopinda ipapo pa-HQ. Ndobva ndafamba ndasvika pa-HQ. Handina zvivindi guys. Ndasvika pa-HQ pepe. Ndobva ndati makadii henyu? Papa nemapurisa anga akasvutura vanga vakachena nenifomu yavanhu vanga vakachena zingapeti pane mota dzacho dziripo pashe pepe. Ndasvika pepe zvikanzi uri kudei? Ndikati ndanziwo ndiuye pano ndisiye CV. Zvikanzi pano agazivele zvinobvone padhirama. Zvikanzi pano ndipo wanzi uye siye CV. Ndikati zvikanzi nani? Ndibva ndavatsanangurira kuti mai vakati ofisi yakati ndo yati ndiyo ndisiye CV. Saka ndo inini zvandaitoda, ndaida kutoti ava vanga varipo mapurisa aya vakanga varipo pagedhika vanditi ndaenda ndinopindawo mukati macho imomomo ndonotaura nevamwe vanhu vanenge variko kusvika ndasvika pamwe kumusoro kwacho ikoko kune venyembe ndichitsvaga basa chete. Ndo zvandaitofunga ndo zvichaitika ipapo. Kana mukati mechimba chacho ndakanzi gumira papa wakamira ipapo kasi tione mapepa ako. Ndobva ndapa kuzoimwa ndikureva nhema zvakatovaitira surprise kuti iwe ukazotsvaga basa pa-HQ. Gezi pamwe ndakatonyunyurwa namai ava. Sikazi pa-HQ vanotora vanhu tikati no problem. Ndaenda pepe ndavaratidza ndakatonzi tione macertificates ako. Ndobva ndavapa macertificates angu ese pa-HQ apa. Kuya kunenge kune vanhu vanenge variko kuchimba chitokotoko cheche. Ndanzinyora zita ndarinyora. Indazive kuti kunyora zita rekuti ndamboatendewawo nhasi pano. Zvikanzi pano hazvanzi yangu hapatsvagwi basa. Chienda kuMorris Depo undombozama ikoko. Zvokwadi vanozipa pa-PGHQ ipapo ndo pandoreva ipapo pandikaenda kunoti ndotsvagawo zvebasa. Chienda kupi? Chienda kuMorris Depo. Kana waenda kuMorris Depo pepe wondoti ndotsvagawo basa. Ona manje vane kutokudza avakandipa even nedepartment randaifanira kuenda kuti ndisazonetsewa pagedhi.
ndakanyatsa kufamba kubva paPGHQ pacho ipapo ndikatotsoda kuya akuwani makombi kakuya akuwani makombi akufamba ndo department rangu kana ndiri mumaikira mai kufamba neshoka ndinodzinyatonura shoka ndobva ndabva apa gaya kuti ndanga ndabva kuna first kumarket square neshoka ndikana kuda nekuna fourth kabva kuna fourth ndikaenda kuPGHQ kwacho kweko ndikabva ikoko ndikanokuda kuMorris Depo neshoka unoiwa nepi mari yetaxi hakuna mari yetaxi tasvika pepe paMorris Depo vantu vanenge vari pashi pepe unyonyora ndoda kuenda kumafingerprints ndoda kuenda kwakati ndapuwa chitsamba chandani nacho chakanyorwa zvese ndasvika ndati ndapuwawo chipepa changu chindinde kwakati kudepartment iyi ndanga iri first time yangu yekuenda kudivi redepartment iyoro ini manje indandajara kuenda kuya kwekuti ndinoenda kumafingerprints chinotora mafingerprints edu ekusouth Africa ndokwandaiziva ndobva ndazoti ndasvika ndofana ndokwachaindiswa kanza kusiri iwo zvautoita ndakumusoro kwekupedzesera unongorova nerodhiyo uchinda no problem ndapinda muya musi yokuda ndofunga ndakanyasa kugezerera wandiziviwo I think ndailuka ndailuka nekuti vanhu vaimanya vanhu vaimanya vachitrena vachiti wow vachiti vachimanya vari mukati memeya vakaita maroo vanga vari vakomana handiti vanenge vachitrena ndizi kuti ndo mai vavo muzirodhi yariya vachienda kwavainda ini ndobva ndatotanga kufamba ndichifamba lakadhezikali muMorris Depo ini mitemo yemuMorris Depo handimuzivi handitombomuzivi ndobva ndadipa ipe ndobva ndakakufamba ndobva pepe ndoka kune mumwe mukomana waimanya pamapurisa pepe wakacheuka kudai usuku mukuru wachoni ndobva azviona ndobva wada kungomuwachisa zvake zvikanzi mene zvavanopuwa makomanda avo bva vamira ndobva hanzi musikana iwe bva watanga kuridza mwidzo ndikati ndikanzi musikana iwe muno muMorris Depo muno makazara vanhu godzi musikana iwe ndobva ndatatata rodhi hakuna waifamba ndikati inini ndindi kurehwa kunzi musikana iwe ndobva ndamira pepe ndobva ndatarisa svikanzi dzoka pano ndobva ndadzoka pepe svikanzi mira nechepapa ndamira ndakanangana nemukomana uya wanga acheuka ndobva ndakandinangana naiyiwa ramero ndinakisa guys ndikangozvifunga zvongo inini ndakana kumboseka ndikuziva kuti nei ndakana kumboseka ndakaramba ndakava serious zvikanzi unomuziva here kana ndimuzivi yawe guys apa handi kureva nhema pavanhu vanenge variko hakuna unoseka havaseki unoseka chicha unoseka ipo paya ukaseka unotozoguma watopiwa punishment kana maiyewo maabsent apo vanenge vachiita veve hakuna vese apa vanga vari more than 20 vanga vakamira vakaita maroro avo akadai usuku vakanyatsa kugerwa musuu wavo wakanaka vanga vanyatsa kupenya vakaita vese pavakanga vakamira ipapapo ndakasalutirwa saka in my entire life ndotogona kuti ndakambosalutirwawo pandakaenda muMorris Depo vakamira vakati twi maoko ese akaenda pamativi kudai usuku vakamira vakadai vese hakuna waicheuka hakuna zvikanzi iwewe cheuka kudai usuku ndobva cheuka ndobva tisaluti achisaluta ndobva tasa kudai zvikanzi unamudai here uyu guys pakazara vanhu guys funga unoita sei ndobva angoramba kanyanya zvikanzi pindura ukasapindura 100 push ups vanenge vachiitwa zvezve ndobva angoramba akanyarara hauseki vanhu vese patakavatasanga varipo hapana kana kanyanyama hapana kana akabudisa iyi kana simewo inini ndamboda kuseka zvanzi kutosekerera zvako ukutosekerera zvikanzi iwe unomudai here kuzandidero ndobva ndangoti ndanyarara ndazivei kuti kunoku ndikazotaura kuti handimudika kuti ndoita sei chii chinozoitika ndangoramba ndakanyarara paya zvikanzi ndanomhorosa musikana mukomana yatanga kuda kufamba achida kumacho zvikanzi famba zvakanaka ndobva auya zvikanzi mhoro sakanditira uye ndikazikuti apa vasaka vakamirira zvikanzi chikutomufanira kumumirira apedze because iwe wacheukire chii vamwe pangu vasina kucheuka it means kuti ungoda kutaura naye musikana chitaura naye musikana wachoni ndangomira paya mitemo yemumurita handizivi ndamira paya mumhoro ndati mhorowo mhorowo tangotarisawo ndobva adzokera zvanzi matopedzerana here paya mukomana yabva atoti yes chef
Zibacheza mulapinga but ndakatomuhwira tsitsi ndofunga mukomana kuti nhai vedu we mukomana njacha anga achazocheuka andikatobhoti ndiri special meet kind I am not even a special meet I am just there ndichitotogawo basa rekuti ndigozomachawo ndichimanya zvaari kuita izvi chaangawo choukira chii zvikanzi uri kuendepi uda kuti akuperekedzere mukomana ndikati aiwa kwete zvikanzi aiwa perekedze izvozvi udzoke pano ndikati aiwa ndatosvika ndofunga pandiri kuenda zvikanzi ukuindepi panhu pacho pawangachira pepeni ndatovaudza ndikati apa ndo pandiri kuenda bva ndavaratidza chii uyangoza wanga kuchibvunza kuti iwe uri kuindepi this way hakufambika hakutofambiki this way uri kuindepi ndobva ndavaratidza chitsamba ndikati andabva paPGHQ ndobva ndipatsamba vakati ndaunoona vanhu vakati kumaofisi akati ona mani because ndofunga vanenge vachiziva kuti idzi face hadzisi dzepano vanozviona vanhu vaivai zvandiperekedze komana ndobva amboda kuringirina pepe vanhu vamboda kunzi kira zvikanzi uda kuperekedzwa nevangani kana nditori bho chete ndobva anzi mukomana tevera kumashure kwake uone kuti asvikei komana akatanga kufamba ari sure memwana ndakamuhwira tsitsi ndoshanzi apo ndo panoita sei pauri kufanira kuinda paofisi rapapo ndobva akangomeka sure kuti pangoita kunge pakona kudai ndobva atodzoka vatonda kudzokera vatoenda mukomana up to I wish dai ndakamuziva zita rake ndatogona kuzomuti ndeipi mumwe musi ndadzokera kuZimbabwe handimuzivi kuti wainzani wandikangoonawo patraining ipapo akaitwa match up and forward me yeyo handitomuzivi kuti waiva wepi kana kuti kuti wanga uri wemuHarare kana kuti wanga wabvepi handitozivi kuti wanga abvepiwo ndobva ndatongosiwa pepe ndobva ndasvika kuofisi kwako ndokuinda kwawatongoita hapana zvakazomboitika bva watongokontiya neuyu yavo netraining yavo havo vanhu vacho hapana akapuwa punishment ndingariva nhema hapana akapuwa punishment ndichiona hangu ipapo yaingowo dhama ndofunga ravaida kungoitawo vachingombodii vachimbonakirwawo vari kukembi ndobva ndatosvika pepe kumaofisi kwako pa ndikasvika pepe mai vanga variko zvikanzi tione maresults ako vandovapa vandati handine iyo nyaya yekuti uda kutsvaga mabasa kuti akore degree ndine degree imi zvikanzi degree rako harina basa kuno kushamwari tinopinza neform 4 form 4 ndo yatinokupinza nayo une maths une chii remazoenda ndisina maths ndakatozodzivirira because of that ndasita hangu 8 maths zvikanzi navo kana usina form 4 hakukwanisi kupinda kunoko ndanonyora maths because handine 8 excluding maths zvimwe zvese ndaninazo masciences ndaninawo I don't even understand kuti why ndakazopasa zvinhu zvakaita sana biology ndakapasa zvese ndikapasa zvese English zvese masciences ese ndakapasa pandafuyira maths handina kutodzongodzida kuti ashungudze kudzweka ndondatsifera zvikanzi hazviite kuti tikuita sei tikuti vatozonditi futi hazviite futi kuti iwo uye kuno kuMorris Depo uchiaplayira kunoku iwo unogara kubvira kuti ndogara kuGlenview zvikanzi mapepers enyu anosubmitwa kuGlenview enda kubudirira kana kuti Glenview ndokwaunondobvunza kuti unosubmitira kupi then mapepers iwo anozouya kuno no problem ndobva ndaenda kwekamba ndanoita shungu ndanyora maths pepe even kutemporary teaching tatakushayiwa temporary teaching because kwakudiwa maths tichiri ipapo futi pamaths pepe akaziva ndite shungu dzekunyora maths inhau yekuti patakazoramba tichita ma-up and down ekutsvaga matemporary teaching yakazvosvika pakunetsa guys nekuti vava vakuti tikuda maths chete maths and English even une degree rakaita sei vaiti tikuda maths saka sina maths ndakaguma ndaenda this place unodarika nekuGuruwe I remember takabva muHarare tikanotora makombi aenda muGuruwe tikabva muGuruwe tikazoenda pasi kuinzi kuchiko zita rako ikoko guys that place inototyisa kana makombi acho nokufamba yekuti kana iri mota ikaita mistake yekutsvedza mota yako inopinda mukati inongoflya yotongopinda makaenda muzigombe munenge mungori nemakevi kudai so makevi kuinzi kuchiko ikoko kuti uzanzi nekubhodha riri kundofunga ndena Mozambique kana Zambia ikoko kusaidi ikoko kotonzi kune kana kuti dzimwe nguva kana zvakakwidza chaiko kune kutofamba shumba seiko ndichikanganwa maplacing hakusi kumavhura dona hakusi ndine zita racho ni kwakuna kunotanga na D here kwenzi chiko kunonzi chiko kwako kuti aizotora uyu kunotori nemhuka then ikoko manje takazotora chimota chichienda ikoko hakusi kumavhura dona hakusi no guys kwakuti even uchifamba nemota dzaidai usiwo dzichitsvaga kudai kune mist chaicho usingaoni kudai usiwo vachitoti maiwe todai so kure guys kuni ikoko kure tichamurai medu vaito tichaikoko but handitizokuti tine kuda kwei ndakangamwa kunzvimbo iyoyo kwainzi kuchiko zita rako ikoko
unodarika nekugurui. Unodarika nekugurui wadero manje kune kuchiti muchifamba kune mist mota dzotofamba mbichana netoretu doko dai so ndokwandikureva ikoko. Kure ndikanoshayiwa temporary teaching futi ikoko kunzvimbo yandoreva iyoyo kune mazikomo kune kudandi kuti kuri kunzwi kudandi kune mazikomo anenge akatedza kwaita kunge kuri kunaya kuchange kunotonhora kuzheka but kune kuchingopisa kune miti inenge ine masau yakawanda zvekutoti vamwe vanhu vachitaura vachiti takamboenda ndaifunga kuti taenda tega ikoko ka handiri kureva nhema kwakune mabhazi aioffroad vanhu takavatira ikoko neimwe shopu so tatitori about 3 here tikavata mune imwe shopu imomo takavata mune imwe shopu iyo ndokutomukira makuseni uchira mvura kumabhohoro acho naiva ikokoko. Handinatsi kuziva kuti kunonzi kuchii guys, handinatsi kuziva kuti kunonzi kuchii, asi ikoko kwacho ndikakuwekera ndikabvunza ndichabvunza mabrothers angu kuti kunoti chamwe seve murai medu so kunonzi kuchii, ndokuuya ndichikudza zita rachiroro. Kuni ikoko kure kutoti uchikatofunga kuti ndakunda kudzisa ikoko unotanga kufunga 7 because kwanga kuri kure. Vamwe vachitotaura kuti isusu dzimwe nguva kwataitombonotishai kokokoka kana idziri dzimba dzeuswa ningirikini nzou dzotombouya tsiya sei dzichibvisa kadai so ende vanhu vanotoinda kana kutonzi wakatoryiwa neshumba chaiko ndozvinoitika. Then kunomboitika futi kana mafloods dzimwe nguva kunzvimbo iyoyo saka kwanga kwakaoma ikokoko ende maanimals achiriko. Ndichabvunza mabrothers angu kuti kunonzi kuchii kwaitisha sei vavo vatori vemurai medu sei vavo vanodzisa ikoko. Handingazivi kuti kunonzi kuchii zita rako but takakuinda ndikakushayiwa temporary teaching ngasiyana nazvo ini vachida futi mesi ikoko tikamira tikashayiwa takatoishayiwa nzvimbo guys. Kwanga kwakazara vanhu vane madigiri vachitsvaga nemaslay queen nemaslay king anga ariko atsvaga temporary teaching guys. When it comes to looking for money usaladi hwese vanhu vanohusiya wotanga kutsvaga. Tokodzokera kuya tikanopinda muguruve ndokuzodzokera kuharare paya ndikabva ndasiyana nazvo ndikati no ndakunoita sei ndakunhingirikina ndakunyora hangu mesi mozo ndakatsadza 4 months ndakangofunga ndakangoreva dombo bandati February March April May June bandatonyora mesi bandaita ndakadzistadha neshungu dzekuti ndanyimwa kubva kuti kumapurisa ndanyimwa basa reupurisa ndaenda uku ndanyimwa basa zvese ndingonyimwa gorero ndo pandakanzipa ndakada kuenda kwedu kwamakomba kwekanda kuti tikutsvagawo basa reteaching reupurisa vatoti wakanonoka ningirikini vatasvika kune vamwe 2 wangu aripo vachoti tanzwa nekufambira but mapepa vari kutoti hanzizo hatisi kutora pandakangonzwa kuti havasi kutora kanzi tozotora imwe intake yenext year ndatozvinzwira nhungweni ndazvihwira usimbe pepe too late ndobva friend yangu angauya kuno kuThailand ndobva tonditi unogona kuapply zvokuya kunoita masters saka ndoenda kujamba honors vandati vandaita sei vandatotanga kutoapply masters yangu iyo vandakaapply through a friend of mine like vanhu vazhinji vaya vanondibvunza kuti ndida kuya kundowana scholarship. Inini guys I didn't even know anyone. Zvinhu izvi ndakazviitwa nefriend yangu ndiye aindibatsira ndasikatomboziva kuti kune nyika yakadai ndiye akandibatsira shamwari yangu ngengaya kunoku. That's how I came here. Ndochokwadi chaicho isusu takazongoitika nechekuti baba wangu akatsvagawo mari yendege nemari dzimwe dzaidiwa dzakangowanda dzaidiwawo ipapo ndokuya kwandakaita kunoku ndobva ndaona inonzi tuition fees bursary ndiyo yandikaona handizvi kuti inonzi chiyoyo scholarship but zvimwe zvese waizozvibhadharira wega ndozvakaitika. Saka I think mangwana ndakuya chakuudzai kuti ndakatenga tiketi rendege ndisina visa ndozvakaitika. Vakatumira mari yetiketi yendege ndisina visa hapatombo ndakaita zvivindi zvekuti I think in future I will never repeat that again. I will never ever repeat that again because ndakangotenga tiketi visa racho ndisina maoko ndo ndatenga tiketi rekuti uya kuThailand ndisina kana visa ndozvakaitika ipapo. Saka ndichakuudzai
drama randakaita ndatenga tiketi iroro nekufamba kwandakaita iko kumadheudheu kuya ndichiti ndikakwidza kuEmirates ndokwidza kune imwe inonzi Fly Africa ndichikwidza ndichinda haya mwarika I should enjoy my money mgoreni. Ndakambofamba neshoka idzi mamu 5 aiwa mamu 5 ndakamupadagura ndakafamba veduwe unofamba nemamu 5 kana usina mari guys, kana usina mari unofamba nemamu 5 saka ndiyo ndakuudzai mangwana kuti chichakaitika kutenga tiketi sindisina visa. Saka mangwana takuchitanga manje journey to Thailand. Saka mangwana ndo pandichaita tiketi kutenga tiketi sina visa ne first time yangu yekukwira ndege ndichiflya madrama ndakaita maona manje. Yes, chifamba neshoka Bruce uya correct auye ndo munhu akatomboiona kupi akaiona ku YouTube story time yangu ese ayokona tungodzokorodza zvakare kupi kuno ku Facebook. Ndakafamba iwe tarisa yechihundi ndakafamba kana ndichikudza kuti guys aiwokudika ndakabuda chipfindi ndichifamba uchite ukaziya kuti apa pane chimukwidza tichibuda kude usuku haiwa ndakafamba zvekuti mumwe musika ndosaka ndichiti ndikaita mari nesu ndaita mari ka baba nemai vangu ndakuvatengera kuti uyu mota yawo vambo enjoyawo as much as ndindabuda chipfindika but at the same time ivo vaisacrificewo vachitsvaga mari dzematiketi because nini vabereki vangu havashandi asi vanoshanda zvekutoti vanogona kubikira ndari kusvika mari yachoni yaita maona manje. Saka ndoda kuti baba vangu namai vangu vambozofambawo nemota rimwe gore asati hangu nda kuzviafodha asi vachafamba zvavo nadzo maona manje. Pakashandwa ipapo pakafamba Jehovha ndisina kana tseye ndege ndikanoreva nhema ini kuti ndiri kutozokuinda how I don't know. Ndozvakaitika ipapo ende futi I think chimwe chakazoa kuti nditi ndakuuya kuno uku chimwe futi chakazoa kuti ndirambe ndichiti ndakuda kuchikoro maybe nekuti futi mabereki vangu vazonyanya kuti arega aende kuchikoro kwacho inhau yekuti ndo pepe pandikamboita story time yekuti kupotsa ndaroorwa ndakange ndaroorwa gore iroro but I don't want to keep on repeating this story because some of them they are not even worth it. Ndienda kutodzokorodza kechi 2020 ndakapotswa ndaroorwa this guy ka but maybe munyama guys, maybe ndine munyama wekuti vanhu vacho vanenge vangori nevanhu vavo kuseri uko asi havazondiudzi kuti kuna namabhobhina kuseri uko. I don't know why. Saka ndakazvidiscover last day mwari vovo vakangoti ndizvidiscover ndazvidiscover pasara 2 weeks kuti ndiende kudhe rangu rekunororwa ndo pandakaita sei pandakadiscover kuti mufesi uyu angatori married nemumwe munhu but iye angari willing to go ahead nazvo indikati kwete azviite ndikazvivharisa zvokutoti ipapo paithinka pakatomboita I think kanonzi handizoti ndokati kachisa rako ausi kuti ndichaita iri a different story time here because I know kuti some of my relatives vari kuona panapa, so maybe I'll probably do that story time zvangu because pane ma-theories akazobuda about that story time akasiyana-siyana, so maybe I'll probably do that story time and the reason why I decided kuti handichadi zvokuroorwa nemunhu wacho iyeye. It was my own decision yandakaita kuti nope handisi kuda handidi but mufesi nevanhu ikoko vakanga vachagwai, so maybe I'll probably ndotanga ndaita ipi ndaita kuti kupotsa ndaroorwa zvakasiyana ndizoti ndabwe kana ndikati ndakuenda kuThailand here oro my journey yekuya kuno ndotanga ndaita ipi guys, ndiudzei kuti ndotanga ipi yachoni because I probably think kuti zvino I think ndofanira kutoitaura story time iyoyo because pakabuda maversion akasiyana-siyana, saka it's my story, saka ndoda kutoitaura guys nekuti handizozivi mangwana kuti hanzi asi ndeuya kuzorodza mheno handizivi Evelyn Banda. I can't pinpoint munhu kuti ndeuyu ka but ini ndikuziva hangu seri kuti what exactly happened but handidi you know it's like you know hanzi kupotsa ndaroorwa
kupotsa ndaroorwa ndo yakaita kuti kupotsa ndaroorwa ndo yakaita kuti vanhu vari kudadzaka kupotsa ndaroorwa ndo yakaita kuti ndiyekere ndizoita kuti ndiuye kuno kuThailand ndirambe ndichishingirira kuti ndoda kuya kuno kuThailand. Guys, like I said, kuti istory yekuti handingatomboti ndikamuona munhu uyu nhasika ndotomubatira tsvimbo ndototanga kutoti ndakangovenga. No, it's not like that. Kune vaya vachazopidigudza, like vaipidigudza mastories angu pandaimaita kuYouTube vachiti pamwe ndiri gumukumu rakapata risingagoni kuzoenda kuFacebook kunozvimiririra ndichitaura nyaya yangu. Saka ndinongoitaura as well because it's my story. And futi right, ndichatanga iyoyo because ndo yakasita kuti ndirambe ndichipusha kuti ndakuda kunozviitira da kuenda kunozviitira hangu masters yangu panguva iyoyo. Because for me handina kundiitira zvakanaka. Saka ndakangoti is either ndoenda kunoti mapurisa kana ndorege ndoenda kuningirikini ndoenda kunoita masters. Ndo zvanga zvingoripo because uyu zvanga zvingori ndo zvakaitika, but handanga nama-hard feelings naye. Kare kacho nikoko ndakatongorwadziwa kagore racho. Ndakarwadziwa guys, zvinotongorwadza, but as time goes on zvinopera. Zvinopera, but ndakangoti no, izvozvo ndindakazvikanzela. Kana ndakakanzela ndotaura kuti ndakazvikanzela. Kana ndakakanzelewawo aiwa ndototaura kuti guys, I was cancelled because kuda ndanga singachaitiri munhu unoexpire ka. Unokanzelewa. Pane nguva yekuti you can be cancelled because pamwe hauchaitiri munhu wowana manje. That can actually happen. Saka on this one ndakatocancela the marriage because ndanga ndisingade ende munhu wacho nokutoti ndizodiscover kutoti papa yakatozogumira kumapurisa kanyaya yacho. Yakaguma yakupolisi. Pakati padhirama yakaguma yakupolisi nyaya yacho zvayo. But not with me. Nemudzimai wake wacho niwo vanga vaita madhirama. But the good part is this lady haana kana kumboda kuita dhirama neni because iye nevanhu vake ava vana vamwene vake nemufesi uya nevamwe vacho niwo kokoko hameno madhirama avaiitirana. Saka madhirama aya akazoguma aita kuti iye mukadzi uya aende kunovasungisa. Inini she never ever. Inini takangofonelana tikangoti I didn't even know kuti iwo uri mudzimai akatobva vaitongopera yakadero vatatongoti vatongomuti sorry vaitongopera. Hatina kana tombobva tanetsana nemukadzi wacho vaitongopera. Then haana kumbouya kwandiri futi, but akasungisa mufesi munin'ina wacho namai vacho, like vamwene vake ex vamwene ameno zvavaitirana ikokoko akavasungisa. Vakatoenda kuseri kwechiyekera kumabhenji kuya vakandogara kuseri kuya vakamugara avasungisa. Zvavakasungisirana up to now I don't know kuti vakasungisirana, but I think mafungiro wangu wo ndofunga paida kuti afight. Ndobva amanya kumapurisa mbva anomhan'ara kuti vada kundirova. Ndo zvandikufunga. I don't know kuti shuwa here kana kuti hadzisi. Hapana akandiudza kuti vakasungisirana chii. Yakangoitwawo secret. Saka madhirama acho inanga akandiwandira ndikati no, goodbye. So I think ndichangoiti batei, ndaiti batei ndobva ndaenda kujeni yangu. Maybe changoiti batei ndobva mino kuti chafamba sei nyaya yakati rebei, yakati ndoda kuita futi summary as well, but ndo zvakaitika ipapo. Hanzi neiwe kuti hati break iya ndikambotoiti iyi hati break because zvinezvi because yakaso expire kudhara yatoni more than 5 years kutoti no about 5 years yaitika yakaitika kare 5 years ago ndo payakaitika nyaya yacho. Excuse me, maybe ndofana kunoita nani wekukereke. Ndakanzisagana kumitseri. I refuse in the name of Jesus. I want to be in meeting squad. I will have a wedding in the name of Jesus. Oh, hallelujah. I
muse. Guys, bye bye. Good night. Ndichatonyatsa kuzobudawo kanti pamuchato ndakaita lobola 4, marriage 4, white wedding. Ndichitobuda negauni rangu rakareba huku. Munondifila mukazoti zvazvashatiraka ndinenge ndina neFacebook yakati kureiwoka. Maiwi munoti ndinenge ndikamboti kakakaka ndichiswa makeup ndikati kakakaka ndichiswa ekera ndichiswa gogo handipfeki gogo ndariva nemagogo ndichiswa mapambusi iwayo ndikati kakakaka ndinoda kuchinja ka4 kuna manje ndakuchinja kana ka4 ndachinja ka4 kana ka5 kana zvichiita amene kuti ndekugara ndekuekera ndichinjanisa right. Yo sorry maningi, sorry even ndofunga musi wandotoda kuroorwa kwacho ndoda kuita sekupati Jehovha. But the problem manje mfesi wacho vanhu vanozotanga kumudhiga vakuda kutanga kutsvaga history yake naiveduwe what should I do? Oh my God. Good night guys. Regai ndiende guys. Ndakufana enda ku YouTube guys. Bye bye. Regai ndiende ku YouTube. Regai ndiende ku YouTube. I receive nekushata kwangu ikoko Jesu. I receive with my jonjongo. I receive. Good night guys. Bye bye. Ndakwenda ku YouTube guys.